Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. The Lord is good. He made you and I to share in His love. Hey, you. We are His chosen ones. The Lord is good. He made you and I to share in His love. Hey, you. We are His chosen ones. Hey, you. We are His chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey, you. We are His chosen ones. The Lord gives food to you and me to make us grow. Hey, you. We are His chosen ones. Hey, you. We are His chosen ones. The Lord is God, and He's coming again to come take us home. Hey, you. We are His chosen ones. The Lord is God, and He's coming again to come take us home. Hey, you. We are His chosen ones. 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 Happy Sabbath, parents. Happy Sabbath, children. And welcome to Kids Time right here on Mandara SDA Church. My name is Shumi Chakera, Auntie Shumi, and today our story is about a little boy called Izzy. Oh, this is one of my favorite stories, and I'm so excited to tell it to you. So Izzy was a little boy who stayed with his mom and his dad. Oh, Izzy loved his mom and dad so much, and they were very, very rich. Oh, Izzy's mom and dad had so many beautiful cars, and they had big houses, and they had all the toys that Izzy could ever want. Now,
One day, Izzy's dad told him and said, Izzy, we are going to go on a trip. And when we go on this trip, we are going to have to go and make a sacrifice. So Izzy used to go with his dad every once in a while to make a sacrifice. But this time, he didn't understand because he didn't see the animal that they were supposed to sacrifice. Oh, so as Izzy and his dad got into their car, they were driving and they were on their way to the mountain. As they were going to the mountain to offer their sacrifice to God, Izzy started asking his dad. He said, Daddy, didn't we just pass the place where we usually buy the animal to sacrifice? Where are we going to get the animal? And Izzy's dad did not look at him, just kept on driving and said, don't worry, Izzy, God will provide. And so they drove on and they drove on, and Izzy saw that they passed another place where they could get animals to sacrifice. Izzy said, Daddy, isn't that the other place where we can get an animal? What are we going to sacrifice if we don't have an animal? But Daddy said, don't worry, Izzy, God will provide. And okay, Izzy said as he shrugged it off, and they continued on their way. As they sped and got to the mountain, Izzy and the servants came out of the car, and Izzy's dad told the servants, no, you all stay here. Only Izzy and I are going to go up the mountain and offer the sacrifice. Now Izzy was feeling a little bit weird because he thought his dad was losing his mind. Why would you go and sacrifice an animal when you don't have an animal? What are you going to sacrifice? Oh, they continued up the mountain. They got their firewood, they got their matches, they got their little fire lighters and everything that they needed to start their fire. So, as they got to the top of the mountain, Izzy's dad helped Izzy and they started building. They put the big stones at the bottom and they put some smaller stones. Oh, they made the perfect place for the perfect sacrifice. Except there was one little problem. Where was the animal to sacrifice? Izzy's dad then said, Izzy, I need you to get on to the sacrificial stone fire thing. And Izzy said, Dad, I should, huh? Izzy's dad said, Izzy, you need to get on. And so Izzy got on, and Izzy's dad did what he would do to any animal. And he was put up his knife, and just as he was about to kill Izzy, a voice came and said, no, don't do it. Do not kill your son. And God was so happy because Izzy's dad really trusted him. And Izzy's dad had done exactly what God had asked him to do. Now remember, Izzy was an only child, and this was not an easy sacrifice for his father to make. But his father was still willing to make this sacrifice because his dad really trusted and had faith and was obedient in God. What does this story teach us? This story teaches us that no matter what God asks us to do, we should always do it. It might seem a little queer or a little weird, but we should do exactly what Jesus asks us to do. I mean, sometimes Jesus asks us to share, and we don't want to share because we only have one sandwich in our lunchbox. But Jesus says we should share even when it doesn't make sense. Sometimes we don't even have enough for ourselves, but we still have to share because that's what Jesus wants us to do. So no matter what situation you're in, you should always look at what God would want you to do. We also learn that we should be obedient boys and girls. Izzy could have beaten up his father and ran away, or Izzy could have refused to go up the mountain without a sacrifice. But Izzy didn't do that. Izzy obeyed and listened to his father all the way up till his almost death. Now, the story goes on to show us that there was an animal that was behind some bush that God had put there. So the story also teaches us that God will always provide for us. Never be scared that you will run out or you won't have enough, because God will always give you exactly what you need. Let us pray. Dear Jesus, thank you so much for this day. Thank you for teaching us today from the story of Izzy that you want us to always trust in you and that you want us to be obedient to our parents. Lord, please help us be the best boys and girls that we can be in each and everything that we do every day. We love you, Jesus. In Christ's name I pray. Amen.
There was a man who built a house, and he was called a fool. The storms they came and the ground gave way. Should have gone to building school. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. A wiser man, he built his house on ground that didn't move. The storms they shook, but the house still stood. It was strong as super glue. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. So build your life on things that last, like faith and truth and love, so you'll be strong when the hard times come, and you'll sing along with us. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. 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 Musi wako murerwa
Toda kutenda Mwari munguva dzino noumwe mukana watapiwa naMwari kuti titeerere shoko rake tichiri vapenyu. Mwari achitibatsira ngauve munamato wangu, uve munamato wakovo. Mwari kana ndingavata ndichibva pamusangano uno ngandinofira mumavoko enyu. Iwaizve vana vaMwari, pakuinda hapana zera. Hamuna kuziva kana koendwa hapana zera. Hatinei namakore pakuinda. Wekuinda ndewekuinda zvisinei nokuti una makore mangani. Hakuna munhu unofanira kuwana chikonzero chokusainda. Tiri tozere kumucheto. Mai vamusipo panguva yakanzi Noa, inda unotsvaka muti wemugoferi uuteme. Namakore akanga ana Noa akaisa demo pafudzi achinotsvaka mugoferi namakore ake. Iwotiudza kuti pa 34 years woda kutokonewa kushandira Mwari pa 34. Ende vanenge vane zvavane zvakazvago vakaita neurema hwavo, musavahwira tsitsi pakushandira Mwari. Vapei mukana vashande sezvavakazvagwa vari. Vapei mukana musingavahwiri tsitsi. Jesu oti ndakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarashika. Izvi ndazvitaurira kuti hapana munhu uchakona kupinda pabasa raMwari uchaponeswa. Ende hauna chauchavanda nacho kuti ini ndaigwara, ini ndachembera, ini ndakanda dai. Hapana chauchavanda nacho. Ndoda kukuudza inyaya imubve pano magadzirisa. Woga waramba kupinda mubasa raMwari, ndoda kusiya ndanamata. Vanhu vose vakadaro ngavazorore. Tiri tose here vatendi? Kana waramba basa munhu waMwari, tisati tabvisa matende, toda kunamata. Vose vasingadi basa kubhuta, dangoita basa rokudya chikafu kupera. Ende ng'ombe isingadi kushanda haidi chere nendove mudanga haiti inonosiya mufudze kumafuro. Nemufudzo wayo haidi nawo mudanga. Kwera ndakachengeta ng'ombe yakadero. Kuchangoi vakati vachigesa ndokubva vawa. Nokuti hauna yamuro, hauna betsero chero kuchechi. Timu yati I will go. Kana kuchi I will go hazvino kuti unoenda kugoko kaseni ndakavya kuHarare.
unogona kungoinda uri pauri ipapo. Kuvanhu vaunoshanda navo unovaindira. Pamusika pauri namabhanana ako akasviba kuti ndo ipapo, unogona kuinda uri ipapo. Kumuvakidzani unoinda uri ipapo. Isu tiri kuti kunoshandiwa basa, iwe uri kuti I will go uchireva kundosenga nyii dzako uchinda Botswana wabva Zambia namasambia uya kunotora nyii wotora mfusha wenyemba wotora ndokwauri kuti I will go. Gwandoguna uchipinda mubhazi raJoni haudzokiwe. Musoro wadi wenyaya unoti iwo Ndichamira ndakakuwadzwa asi ndisingakundwi. Mavanga unawo, Satana akakukuwadza, mirai namavanga enyu. Ndiri kuti kudi, ndiri kuti hama dzinodikanwa, mirai makasimba. Chero Satana akakukuwadza, chero makapiwa mavanga nadiablos, hazvina mhosva wakafigwa, hazvina mhosva wakarapwa, hazvina mhosva makapiwa chigwere nomurume. Asi ndiri kuti hama dzinodikanwa, chero makapiwa mavanga, simukai pamunamato, regai kurivara. Kana mukarivara Satani uchakuita usavi. Ndiri kutokuona zvangu kuti kubva pawakaita mavanga zvino wagwadama zvose namaziso nokuchema namasiriri nemisodzi, hauchina kana nguva yekunamata. Satani wava kuzokuhwina manje. Asi kauchida kuva mukundi, kubva musi wakapiwa vanga nadiablos, rega kuzorora munhu waMwari. Sumuka pamunamato, kazvireva kuti usambodya, rega. Dambudziko renyu handimborizvo rindiri kuriwa ndizvo chokwadi. Rinorema, rinochemedza. Kana mukatsanangura sone wamune muchiudza, unenge achingoti shemu. Asi mirai musingakundwe. Musakundwe. Tiri toserwa namai. Satani mavanga wakatokupa. Handiti murume wakashaika. Satani wakakupa mavanga, akakupa maronda. Handiti murume wakafa makasigwa chigwere imwe musina mbopombiwa. Handa muna munhu akambokupombaika. Asi makutomwa namavanga enyu iwayo mai. Mirai makasimba asi musingakundwi. Handiti mwana wenyu makadzidzisa murovarongo lashuga achikunyimai. Mirai makasimba musingakundwi. Handizivi kuti vanga renyu nderipi mai. Handizivi kuti pamakakuwadzwa nadiablos napo ndepapi mai. Handizivi. Asi ndiri kuti mirai namavanga enyu musingakundwi. Mukangoita semunotsikitsira chete, Satani uchatambira PE nedraft pamusana wako denga rokona. Isaiah 40 verse 10. Pavesi ya 10. Ina Ishe Jehova uchauya somunhu nesimba. Ishe uchauya nesimba. Wake uchambatira ushe. Uchauya neushe. Mubayiro wake unawo. Uchauya nemubayiro. Aripira zviri pamberi pake. Kuti agozoripira vanhu tiri tosere vatendi. Zvikanzi neBhaibheri tarira Ishe unouya. Kana achiuya number 1, unouya ari murume wakazara nesimba. Number 2, kana achivuya tiri kutarisa murume ari kuvuya ari muridzi wevushe. Number 3, kana achionekwa panyika uri kuti ndiri kuvuya nemubayiro. Uri kuvudza vati I will go. Pauri kuti I will go, mazha yakatsemugwa nadiablos. Mukati menyama makapinzwa zvigwere nadiablos. Kufamba unoita seunouya seunodzoka seumire. Asi zvakadaro Isaiah uri kuti kune uri kuvuya une simba une vushe akabata mubayiro. Asi iwe ukakuwadzwa kana diablos. Asi pane unouya. Pane unovuya akabata mubayiro, ane simba ane vushe, unovuya. Vakorinde vechipiri chapter 12 pavesi ya 7.
Vhesi ya 7. Yoti kudi. Zvino kuti ini ndirege kunyanya kuzvikudza Famba. ukuru kwazvo. Ndizvo. Andizarurirwa. Ndakapiwa munzwa. Ndakapiwa muwa munyama. Nhume yaSatani andirova. Nhume yaSatani yakandirova. Kuti ndirege kunyanya kuzvikudza. Pamusoro pezvinhu ichi. Mirai musati makumbira. Toda pavhesi 7 musati makumbira. Bhaibheri rinotiro pana Ishe uchavuya, unauya ane simba, unauya akabata ushe, unauya nemubayiro. Pavhesi 7 poti paari kuvuya unoda kuzopa vanhu mubayiro. Pakuzopa vanhu mubayiro uri kuti munofanira kutsvaka nekuponesa chakarashika. Mofanira kuti mupinde mukati mebasa. Ndianiko uri kuvudziwa izvi? Ari kuvudziwa izvi ndiye wakaisiwa muhwa nadhiabhurosi munyama. Nemuhwa wako iwowo uri munyama kwainda kupi basa. Muhwa mauzive remwi. Mihwa ine mhando. Chimwe chidhongi. Kana ndikachitsika ndichikofora ndinongodai. Handiregedzi chikoforo kuti mabagwa angu achekwe. Ndongoti ndabayiwa nechidhongi ndongodai. Ndoramba ndichinda nechikoforo. Imhando. Pane unonzi mubaya shumba muri kutaunizve. Ukakubaya chero wakasenga mugomo unoregedza wowira pasi. Mvura yorashika. Pane mupangare. Ukabayiwa nemupangare chero wodla chikafu hauchiwi. Satani wakandiisa muhwa munyama kuti ndirege kuzvikudza. Hapana usina muhwa munyama apa. Zvaindirana nokuti une mhando ipi yemihwa. Asi munyama muhwa urimo. Chingava chidhongi. Ungave wakamharadzugwa nechinanga. Kana kuti une mupangare. Kana kuti une chibaya mahure. Kana kuti wakabayiwa nemubaya shumba. Asi muhwa unawo. Muhwa wacho urimo. Jesu wati tinofanira kubata basa achiri masikati. Nemuhwa wako iwo. Hazvinai kuti wakarambwa nemurume. Nekurambwa kwako ikoko uchibva pano zamane paunogona kuti umwe munhu abhabhatidzwe. Namuhwa wako iwoyo amenoti kana wasvika kumunhu wacho uchatanga kumurondedzera zvekuti ndakarambwa ndakasiwa. Amenoti uchatangira papi? Wozonopinda mumavhesi watanga here kukurambwa? Kuti uchatanga kumavhesi wozopedzera nokukurambwa? Munhu wose kubasa. Nemuhwa wako iwo. Ende vabvuma kuinda kubasa ka. Vabvuma kuinda kubasa. Ipapo ndio pane ziso ra Mwari. Kune vanhu vandakatarira panapa vachati nemhaka yekuti ndine mihwa saka kubasa handindi. Makore enyu achatogwa oisiwa pavanhu vanoda kuinda kubasa. Iwe wazorora nekuti uri shamba. Makore ako oisiwa kuvanhu vanoda kushanda. Kamuchiverengera vana vamatshuma ava kuti sezvo vachembera vachafa isu tiripo. Nyopora dzose dziri pasi pagogwava. Mazera angu ose aya vamwe ndachititima mukasei maifidhapo. Kana waramba basa makore ako anotogwa wisa pachembere. Nokuti wekuchechi unonzi ukadziimbisa wakoshora uchipfira superintendent uchiti makadi kuti uchavhiki pera. Mwari wotora makore ako aupenyu wawedzera kuchembera. Vachaimbisa kusvika vaimbe vagere pasi apa. Iwe wasenga mavhu nechifuva nekuti unodadira Mwari stereki. Mabasa ako achakutevera. Chemberedzo wedzegwa pamusoro pe60 wopuwa mamwe 15 voimba vagere pasi. So voti vanangu kumira kuri kuramba. Asi mashoko ndikaimba anobuda. Ngativhurei number 195. Vagere pacheya vachikakata. Iwe wazorodzwa nokuti basa haudi.
Nongati kazvichiremera ini maifidhe kuchengeta ng'ombe isingashandi mudanga, Mwari unokuchengetere iwe. Kukuchengetera kushainira vanhu kuchechi. Mwari akuchengetere kungochinjanisa hembe chete. Ndozvochengeterwa naMwari izvozvo. Zvakuti usenge chikafu chako chinoshainira chiri kadzi, ndozvaungachengeterwa naMwari izvozvo. Pamusoro pacho uri mhombwe. Mwari wokuchengetera izvozvo izvo. Zvakupomba kwakoko. Kana uchiti ndiri kunyepa kuti uri mhombwe, akakubhadhara mari yekurejesta ndiani? Kana uchiti ndiri kunyepa, ndiani akakurejestira? Handina nguva tingadai takumbira Mwari kuti aise zvakavanzika pachena. Wakakutengera wifi iri mumusoro ndiani? Kana usingapombiwi iwe, ndiani? Ndiani ari kubhadhara rendi? We, nokuti takakuwa tiri kugokwe, haushandi iwe. Haushandi. Matomatisi aunotengesa iwe, $10 unoibata after 3 months, rendi imari. Vana vako vanobhadhara mari school fees, uniform imari, chikafu unodya chemari pamwedzi. Zvinopindirana papi $10 pa 6 months. Uri kupombiwa iwe. Unohura nechikomba kusvika chaziva namba 82 kuti ndinopomba nemai yekuchechi kwenyu. Kana muchiti ndinonyepa, namba 82 ndakaizivirepi ndisati ndabuda mumba make? Unonamata aimba namba 82. Nezvinoti nanira pano kuita segirosi. Chiti nanira. Paunenge uri treasure uzviziviwe kuti unenge uchinyora mazita avanhu. Chikomba chako chotora choisa receipt envelope. Koi hatibetserane, tinganonoka kuvata, iwe uchinyora, iye achiisa envelope, iwe uchinyora, iye achiisa envelope. Unongati hatizvizivi. Manje zavanongati uchinyora. Saka basa kwacho uchaenda rini? Pauchatanga kuti usiye kupombiwa. Pauchatangira kukusiya kupombiwa. Wozodzokera kuJorodhani, wozouya woenda kubasa. Kubucha gore rino. Kubucha. Hapana asina muwa munyama. Chero ukandiona ndichiparidza ndakagwinya, unenge uchitonyanya kubaya. Ndiri kuzama kuti kuda ndikataura kuda ungaita seunombonyarara, wakabaya. Hazvina kunakira vanhu vakanditarira muwa wakabaya. Vhesi yonditi, Mwari wonditi, nemuwa wako iwoyo ndiri muzhira, ndava pamusiwo, ndiri kuuya nesimba, ndakasenga mushe, ndakabata mubayiro. Ndogonziwa muwa uri munyama, chero muwa urimo inda kubasa nekuti ndiri kuuya nemubayiro. Hazvinei mhai, chero mukatukwa nekunonoka kushayambereko, hakuzi kusazvara, kunonoka. Inguva isati yakwana. Kana yakwana chero pa 14 years ne 46 makore unoita kuleba akandozvara. Inguva isati yakwana. Hazvina mhosva munun'una wangu, chero ukatukwa uchinzi hauzvari, kamhina mupagare uni mugumbo, ita kubasa. Ini ndinawo wakandibaya. Mudoko wacho wandiri kuverenga kuti ichi chidhongi ichi kungodai zvangu ndichinda. Chandiri kuverenga kuti chidoko tisina kutarisa kuzvitanda nekumupangari nekupi kwacho. Ndekwekuti mwana unochata wopuwa mari. Pamari yose yavanenge warovoregwa mwana hakuna kana sendi raunoshandisa. Uchipuwa mari iyoyo, dzimba dzose dzaunenge wakavaka dzose dzowa. Uchakatarisa zvekuti dzimba dzawa nemvura, mbudzi 7 mudanga every day. Mama mune mbudzi yapfume yakafa, mama mune mbudzi vadana vavakidzani ipamba Brighton iti kwa Hampton, mangwana Hampton, mangwana ivo votongofuma mangwana vachiuya kuti chero tisina kudana kune yapfuma yakafa. Danga rotongopera kuti zvichingoya vachitora. Mukwasha inherera wavuya mhai, ndauya naMachuma uyu. Ini ndiri kubasa chiva inaye kusvika pakupona, wagara vhiki 2 yagwadza mimba. Ndaenda naye kuchipatara 4 days achigwadziwa.
manesi akafanana nemamwe ari panapa ane mwoyo wakaipa. 4 days mwana ari muchipatara kana kumutarira kuti chibereko chashama here kana kuti hachina. Ndinongofona vanoti 3, vanoti 4, vanoti 5, vanoti 6 vasina kana kubata mwana kusvikira mwana afira mudumbu. Vechechi iyi mwana kusengwa kuitiwa naye kuti kufonera madhokota waifanira kuoperate wacho kwai uri Harare. Apa mwana waitiwa oxygen achagoni kana kusvinura kana kusumudza ruoko kana kudii. 4 days achigwadziwa waneta mwana hachagoni kana kudii. Hachatauri hachadii. Pangozoitavo vatuchavo dhokota vachibva kwavanobva vamutora vamanya vandoopareta. Vanosvika kuya kuti maregerera mwana ungadai aenda kumba nemwana wake, mabhonzo ake ndeechirume, angadai ndakamuopareta musi waakauya. Hamuna mbogara matarira mwana pakarezveka. Saka chawakapfekera uniform yegirini papochi kana mbonyara uchikorera utsinye uri kuti mwana wachata vakaseka ndevakaseka zvazvichamborehwa. Chatichaona nhaka gore ino kwazochata vamwe ko ini ndadii vanga chiti chata zikuru hino manje uchanyara sei uenda kuzilovela namataro oga mwana wenda asina mwana hino wafa kudaro kududza kuti wafa. Wapona mwana wafa waoparetewa zironda pose apo mwana watogwa wapisiwa. Ini ndobuda muchipatara ndakabata bhegi namanapukeni ndisina muzukuru. Umwe munhu wosvika woti toko wandopinda nechechi wandachitotemba kutondimirira kugedhe nedzateuka zvedzi nedzateuka vava vaviri toko. Wongonyara hako iwe wonyara. Muzukuru wapisiwa wewodzokera hake. Kwasha wangu wosvika unoshaya kuti unoti kudii kumukwasha. Tora havo manapukeni avo voinda indosara hangu ndonyara. Pasina 2 days tsamba yasvika yamuparidze kuno zvishavani. Yamuparidze kuzvishavani takatokumirirai. Zvatakatogadzira ndezvekuti hatina kumbotsvaka chero vafundisi vekusulusi tiri kuda imwe. Pasina kukundikana nesande ngemasvika zvishavani. Apa mwana wachokwera zukuru. Ndichiinda nebhegi kuzvishavani vanoti uku ndiwo kunei kusakwana uku. Chandakasumudzira bhegi ndichisiya mwana neoperation nyoro ndechekuti Mwari uri kuti muwa uri kunyama urimo ndakubasa kuti mwana wako waoparetewa izvo muzukuru wafa ndeimwe nyaya. Indakubasa nemuwa wako iwowo. Tora bhegi kurongedza ndichingochema kunosvika shavani ndichingochema. Mari dzekutanga uchipukuta musodzi muwa uchibaya. Tiri toshe here vana mai? Ina ndizi kuti wako ndeupi? Ndati izvi zvandarondedzera izvi ndochidhongi chinongondibaya zvamashoko nekutaugwa nekudii nedzungu zvikaina vanasere vacho vavete iva vatooni kuti chivindi china mai ava ndo vakonzeresa here kuti muzukuru afe. Kuti hakuna munhu ungamboita chivindi chakadai ichi. Uroyi uhu pane zvakatoitika zvavachazowana pamberi nemuzukuru wavo. Iwe uchichema ndakaisiwa muwa unyama nadhiabhurosi. Unondigwadza, unondibaya. Makabayiwa mai. Makabayiwa. Makaisiwa muwa munyama. Ende vakakuisai havasikureka padhuze ipapa. Ndo vakakuisire muwa ndi pamunongodarika mutsike. Zvino wakabaya muwa wacho unogwadza. Vesi 8 yoti kudii? Yoti pamusoro pechinhu ichi ndakakumbira Ishe katatu kuti chibve kwandiri. Mira izvi kwai muwa Satani andiisa munyama. Teererai vatendi. Satani wandiisa muwa munyama. Ndogwadziwa veduwe. Ndabayiwavo veduwe nomupagara handigoni kuzvitumbura. Ndokumbiravo ukanditumbura mupagare uyu veduwe. Ndogwadziwa veduwe. Nditumburaiwo veduwe mupagare. Ndakakumbira katatu kuti muwa ubve munyama. Iwaizve mai
Handirambini. Kune vamwe vanhu kubva musi wavakasvika pano vaivata mujajati muno. Chavaichemera nekukumbira, vaikumbira kuti Mwari ndibviseiwo muwa uri munyama. Ndo zvavaichemera. Ukaona vabatana maoko vari vaviri, vari ndinamatirewo, ndinamatirewo, ndigokunamatirayo. Chero tabva pano asikana musaregawo kunondinamatira. Chiri kunamatirwa chii? Kukumbira kuti mupangare uri munyama ubve. Chiwa manje pakukumbira kwako kukuona zvangu kuchema namadzihwa namasiriri pamonorota uchichema utopepuka utona misodzi zere pilo ichinyorova uchichema vasikana ndibetsereyo kunamata kuna kumira zvakanaka imwe miwa chero taenda goko chatofonebwa namba dzangu dzatogwa veduwe ndozvati hapana chimwe chinhu hakusi kuda kundipa airtime uko kuda kundipa basa kuti nini ndive ndichikunamatira muchiti kwai muwa uri munyama unobaya so dzinenge yoyerera vana vachichema kuna baba vavo vachiti baba tibviseiwo muwa uri munyama vachichema vachikumbira Mwari ndokumbira undibvisirewo muwa uri munyama murume wangu wanetsa vana vangu vanetsa vamwe navadi kundivona kune murovora wanetsa Mwari ndibviseiwo muwa uri munyama ndipeiwo mwana Mwari chigwere ichi Mwari imwe makambomutsa vakafa makamutsa Lazaro wotonhuwa Mwari kana makambomutsa vakafa mungakonewa nai vakundimutsira mwana wangu Mwari imi munochita vudzine marichita jina Mwari ndiweyo kuchemera muwa kuti ubvisiwe munyama. Jesu woti kudii pavhesi 9 woti kudii pavhesi 9 inoti iye akati kwandiri nyasha dzangu dzinokuringana ndira nyasha dzangu dzakakuringana. Mwari ndindivodadiva na vose kana kuwanikwa vose vari vatatu ndikatarira vari mulokesheni Mwari ndikainzanisa navana vangu chero pazviso chaipo chii chaitawo kuti vangu vasawanikwa Mwari itaiwo vana vangu vawanikwe Mwari nenivo ndinoda vakwasha Mwari woti nyasha dzangu iwe uchazofi wakaita mukwasha svika wavigwa nyasha dzangu dzikakuringana. Kumbira katatu aka Mwari ndiweyi Mwari ndiweyi Mwari ndiweyi Mwari woti muwa handibvisi muwa ndibatsirevo Mwari gumbo rangu Mwari musana wangu Mwari musana ipapo nekuhumana nokureva nhema Mwari kamukandiporesa gwendo guno ndichakushandirai kose kune kuchindiwa ndichainda kana ukai kune kembi nchanokemba neuke meeting kana ukai kune zunde Mwari kana ukai kune effort ndichatenga shuga yose Mwari ichandiwa pa effort Mwari ndiporesei Mwari woti handikuporesi zvino Mwari matini ndiri ndofa here ndisina mwana ko vamwe makavapa wani Mwari woti nyasha dzangu dzakakuringana chero ukakugwadza ukadii chero ukakumbira kangani chero ukatsanya kangani chero ukadana vekusolusi chero konferensi yose ikaungana pamba pako chero vanhu vakanamata vakachema pamusangano uno Mwari uri kuti muwa handibvisi nyasha dzangu dzakakuringana. Ndiri kutaura navanhu vane zvigwere zvavanazvo panapa iwai mai kugwara ikoko kwatokunangisai kuguva handikuvhundisiri ndati kugwara ikoko kwakutokunangisai kuguva nyasha dzaMwari dzakaringana zvakadaro. Mwari wati nyasha dzangu dzakaringana tiri tose here vana mai
ndozviri Mwari watinonamata. Nokuti unoziva usati wava nemuhwa Mwari unokuzivazve. Usina muhwa mugumbo Mwari unoziva speed yawaifamba nayo iwe. Unoiziva speed yamaifamba nayo mhai pasina mihwa yakavhiringa denga. Denga rikagara pasi rikazviona kuti rikakuregai muchifamba nespeed yamunayo iyi musina muhwa mugumbo. Zvikoni padenga ratenderana mubudzei chikomana chiya chidhiabhurosi chiya chishanye ikoko. Ndobva Satani asvika akati zimupangare ndi. Mwari akati chifamba tione. Famba tione. Famba. Ndogwadziwa Mwari muhandibvisi. Hauna waunombotsvaka kuti akutumbure akabvuma. Vose vari kubvuma kuti vanokunamatira inhema dzavo. Inhema. Pana kana kungovharana muno mujajati mangwana mune munhu achida nebhegi chero ukamupa namba dzefoni hakuna musi waachambotaura zita rako kuti uri kukunamatira. Inhema. Inhema. Hapana uchabvuma kana kukutumbura. Mwari hatodi futi kuti utumbugwe uri kuti zvakakuringana zvakadaro. Ndiri kuti sipidhi navamwe vanhu vakanditarira panapa, sipidhi yamaifamba nayo mhai ndo yakakonzera kuti Mwari aise muhwa munyama mudzikame. Ende kana muhwa iwoyo Mwari akaubvisa uri kungodzokera pasipidhi yako yakudhara. Saka Mwari unototi kutoti ndikuponese iwe muhwa handibvisi. Kana muhwa ukabvisiwa nedenga rakona, asi muhwa ukaramba urimoka uchafamba zvakanaka usina babvu, usina wara. Chero vanhu vakataura newe haupindiri zvekubhabhauka zvamanyawi zviyazvi, nokuti muhwa unenge wakakubaya. Unotaura zvakanaka. Superintendent akataura newe so unopedzisira uriwo wotanga superintendent. Unoimbisa mama muwana here ari kuita bepa rekufamba kwevhangeri. Mamuwana ini ndanga ndinaro bepa rekufamba kwevhangeri. Manje chero vanhu vakaramba kuita zvese ndinoita zvose ini. Ndinoimbisa ndigoita superintendent. Zvevanhu vasingadi basa raMwari kuti vanhu havazivi zvavo. Dai zvaigona kuti zvandiri kuwa zvitogwe zviswe pano umwe munhu shiwa basa ramu. Muhwa ukabvisiwa unoita wara. Muna ngatiti ndiimbisa vhiki yapera ndindakaimbisa ndindaga ndine muromo ndindiimbisa mwana wangu ziro mwana wangu mwana wangu ndite zvose. Mwari akati muhwa munyama dumbigwe, nokuti kamutauriro kako uchine murume nekamutauriro kauri kuita iko zvino akainda kakasiyana. Matauriro awaita mukwasha wako waitumira zunhu Joni achiri mupenyu namatauriro aukuita iye zvino mukwasha akafa asiyana. Wakutohwisisawo kuti kune munhu unogona kuteta umwedzi asina kuwana dhora. Wakuzvihwisisa iko zvino nokuti mukwasha wako wakafa. Wakuzvihwisisa iye zvino kuti kune munhu unotoshayiwawo munyu iwe wazvihwisisa iye zvino. Usina muhwa waiti kudi munhu womukadzi chaiko kushayiwa munyu, munhu womukadzi kushayiwa munyu chaiko chaiko. Iwe zvawava kushayiwa nhasi uri munhurume. Muhwa munyama. Ndisati ndaida ndodakuwedzera munamato Mwari muhwa musabvisa. Sabvisa miwa
nekuti dzungu raunaro kana muwa ukatumbugwa hatikubati munhu waMwari. Kana muwa ukabvisiwa nechechi ucharega, kana muwa ukabvisiwa nemukwaya uchatiza, kana muwa ukabvisiwa neudhikonesi ucharamba. Inda unomika chizvo sangano rize muwa uri munyama. Handirambini kuti Mwari unopindura munamato ishuwa, nokuti variko vakambonamati govo vakamuka vachigwara, variko vakanamatawo vachida vana vakapuwa. Handirambi, asi paripo paunofanira kuzomwa mukombe uchamwiwa chete. Mowa handibvisi, asi kubasa kunofanira kudii futi? Kubasa kunofanira kuitiwa. Mwari wati zvakakuringana zvakadaro, inda kubasa rangu nemowa uri mugumbo. Chichandipa chivindi chokuinda kubasa chii? Pane unovuya une simba neushe akabata mubayiro. Verengai tichaise maisawi naizvozvo nesuvo zvatakakomberedzwa nezvebhuku rakakurarika dai, ngatibvise zvose zvinotiremera nezvivi zvinongotinamatira. Ngatimanye nagemutange yatakaisigwa, takatarira kuna Jesu, muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Mira izve zvino zvatine gore rezvapupu rakakura rikadai. Naizvozvo ngatirashe zvose zvinotiremera. Teerera izvi, vhesi yoti kuti tipinde panhange mutange, kuti tigone kumanya paresi, ngatibvisei zvose zvinotiremera. Teerera munhu waMwari, pakutaugwa nyaya yokumanya, pauri kudzimanya apa, muhwa uri munyama, hakunzi kufamba uku, kuri kunzi unofanira kupinda paresi. On your marks, mpangare urimo, get ready, go. Manya nemuhwa wako iwo, manya kusvika wandobata tambo. Ende kana uchimanyaka makambomanya kuchikoro relay. Ani munozvati kana kuchimanyiwa paya vanhu vachita masports kunenge kwakatariwa maraini wokuti iwe ukanzi umanye uri apa utendegwi kuuya uku, uyu ari apa hatendegwi kuuya uku. Iwewe kana uri chimanya mulaini iri ukapinda mulaini reumwe chero uri number 1 unonzi hauna zvawaita. Watanga kusvika patambo but waita dzungu, wamanya usiri mulaini rako. Tiri tose here vatendi, tiripo pakumanya. Zivai pekumanyira mhai, musingapindi mumalaini avamwe asiri yenyu. Kuti mugone kumanya, bvisai zvinokuremerai. Handiti munoziva zvinokuremerai? Hamungamanyi mukasvika pane tambo mhai namakuhwa hamunawo imwe. Munomanya sei? Kuno mukangovona vatatu macheuka, muchasvika rini kutambo mukavona vavungana moda kutohwa kuti vari kuti kudii, vari kutotaura ini nokuti hapana umwe munhu wavari kutaura. Ini ndoga ndine murume akainda, saka vari kutonye madzoka mauda kuinda kuno kumuri kunzi mumanye uko. Ngatibvisei zvose zvinotiremera tigomanya nhange mutange. Hatibvisei zvose zvinotiremera. Zviri kurema. Imi muchamanya sei? Imi hamuzvizivi kuti munhu hafaniri kushanda nemusi weSabata. Uku kushanda neSabata munoda, kuno uhead deaconess munohuda, muchinetsa chechi. Moda kuzopinda chechi after lunch, uku mamuri kubasa, ukubasa munorichemera. Kana ndikasapuwa dhokasi leader kungapiwani. Iyo nyaya yekupa vanhu vasina zvinhu vachipuwa mabasa, chagona tukaita effort kana vakatsvaka mutauro achasengwa nei. Ini chero ndikashanda neSabata but ndine mota yangu, ndinemba, ndinogona kuchengeta mutauri. Bvisa zvinokuremera kuti ugone kumanya. Muchamanya seiko nhai mai nyasha? Handisi kuti mai nyasha kuti mune mwana anonzi nyasha. Munozikamwa rokesheni gose nekuhwira varume vemurokesheni nyasha.
kusvika vanhu vatokuti mambo vavona here nhasi maibatsirai mambo vavona here taguma maibatsirai vachiinda kumusika makuseni unobatsira varume vose murokesheni angoti makwera sei takwera makwera vasi murume wangu hako chinguru akaenda hanimbozivi kwaari makwera seiko pambapo takwera makwerawo vana vangu vakadzingwa zuro kumwe kuwanikwa kurashika kungoita munhu kungozvarisa munhu vana mamuka sei tamuka mamukavo vasikana ende imwi mugere vasikana kuchidero kunomwe mukadzi kuti imi mugere iwe umire mumachenjerere mashoko iwayana iwaye mashoko mumachenjerere iwaye saka munotopinda namufundisi mujira saka iwe ngoda kuti mufundisi anovatepikana kwaviri auye kumba kwako vasikana imwe mugere veduwe fike pera mave nemwe wivhezvino mave nemwe vasikana ende mugere umuchenjerere munhu iye umuchenjerere ngatibvisei zvose zvinotiremera regai ndikuudzei mhai zvimwe zvazvichamborerwa maukiseni izvi hazvisizvo zvandoda kuita asi ndinongokara imwe manotove madhimoni mweya yesvina chaiyo inoda kuti uinde kujorodhani haisati yabvisiwa mvura umu zvimwe zvinokukaruka zvaitika zvinotoda rubhabhatidzo nomuromo chero ukaidhilita chero ukaichii apa satani unenge achizviwa kuchitaugwa dhilitai satani unozviwa unongodhilita pano iwa huchina asi kana wadhilitako iye unadzoka ende shamwari dzako dzose boyfriend yako inodziziva uchatsvaka kusvika aziva nedzawava kushandisa kana wodzoka kumba kwako unouya zvemhando yapamusoro handi waiboita zveshuga nefulawa neraisi nerendi kana wavuya iko zvino ari kuya newishi handiti kukongresi vamwe vainguva nemota dzavo ivo vaikudadira kukongresi ndoda kuti uchinda uke meeting uinde nehondai muchapabuda mai ngatibvisei zvose zvinotiremera kuti tigone kumanya unofanira kumanya nemhuwa wako nekufigwa kwako nekumboshawa chikafu chako nekumboshawa maschool fees nekunyeyiwa kwako nekurambwa kwako nekusateerera kwevana nekumitisiwa kwevana nekuvingwa nehama nekuvingwa nevana vamai vako chaivo vasingadikana kutaura newe zvakadaro pinda panhange mutage womanyambiwa uri mugumbo mwana wamai vako akakumudza kuti rangu iri kana ukarivona pamba pangu uri gure zvakadaro vana vamai vako vasingadi kukuvona pinda panhangetange umanye manya ukaita zvokutamba denga rinogona ndichamira ndakakuwadzwa asi ndisingakundwi womanya uchikamina chinodiwa naMwari kunosvika patambo zvisinei nenguva yawasvika waita number 1 ndiani waita number 2 ko number 18 ndiani ndini asi wasvika wamanya kona kuti iwe unongoti hanimozvati ukaioniwo max ukati get ready kuchinzi go nobva kupingwa ipapo ubva watovata rimwe roramba rakangoti zenda vekuti muyaro vachatoti muka umanye wambondipingirei andipingirei ndakana njani andipingapingirei muka umanye wanjani vamwe vari bhizi kupembera vachipururudzira wavo iro rangoti zenda saka wakapedzerei nguva yedu pataipurakitisa tiri kuchikoro kwedu tichitemba newe kuti ndiwe unogona kustarta unotirasisa tava gweru tabva gokwe tichikutemba kuti kubva muna January waistarta tokuisa panumber 2 tokuisa pekupedzisira tichiziva kuti ukapiwa chitanda uri sure unovateka wanotinya
Saka chechi yacho waipindirei? Sabata yacho wakaipindirei? Hakuna here dzimwe chechi unovya kuzotinyadzisira pana. Unotora matombe vaprofita uri kuno indako. Hatidi kugara tavimba newe pakuimbisa isu. Hatidi kuvimba newe pakudzidzisa isu. Hatidi kuvimba newe pamaster guide nokuti uchatitadzisa pakupedzisira. Chifungo kuti kudenga tinoenda newe. Zvonoda kuotitira zvitaira pakupedzisira chikukuzirira iwe ungoti zenda mazi ungoti vuyu pasi. Sumuka upedzise. Ndaduweni Yesu wambondipingirei. Hauna kumbavona vamwe vakawisiwa asi wakangoti achimuka ipapo chitanda chawira uko achimuka wotora chitanda wapinda muraini haapindi meumwe achifamba famba tendai famba spiwe achipindira so achipindira so kudorova tambo kudai. Nange mutangi Satana achifunga kuti zvawawa timu yedu icharuza pakupedzisira kundobva sure kundobata wenumber 5 kudarika wenumber 4 kudarika wenumber 3 kudarika wenumber 2 mani facha kudenga. Achifunga kuti zvawakafigo wagona, achifunga kuti zvawakarambwa wagona, achifunga chero vasukuru vakafa wagona, achifunga chero ukadzingwa basa pasina notisi wagona. Wonyara totsika mugwagwa yegoridhe. Tosvika isu vana mavhidhe kudenga chero tisina vazukuru but kudenga tine tiriko vazukuru vakafa. Handinganyanyi kuda murume stereki kudarika denga. Handingachemeri muzukuru kudarika denga. Ina nhamo zvagwandire muzukuru zvazviri ngoriwo zviwanikwa zvemugwendo takamirira kuya kwaJesu. Zvemukwasha hazvina kana basa zvazviri zviwanikwawo zvomugwendo tichienda kumusha. Ndobva iro dzenga rangoti roda mwana wangu pano nepapa hachadi, dzosai mwana wangu kuno ndichengete, imwe fambai nenyika. Verengai vhesi 31 tinamati. Isaiah 40 verse 31. Asi vanomirira Jehovha vachaona simba idzva, vachapururuka nemapapiro samakoto, vachamanya vasinganeti, vachafamba vasingazivi. Rugare kune vanotenda. Asi vachamirira Jehovha vachamanya vasinganeti, vagofamba vasingazivi. Mwari uchavapa simba idzva. Vanomirira Jehovha. Imati munomirira varume venyu, imati munomirira mamaneja okubasa, imati munomirira vana vamwene, imati munomirira vana venyu, muchimirira vaprofita. Asi vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, vofamba vasinganeti, vomanya vasingane, vofamba vasingazivi. Varipo here vanoti Mwari muchindibatsira, batsireiwo ndigone kukumirirai. Ndakafigwa ndizvo asi ndoda kukumirirai. Ndakarambwa Mwari asi ndoda kumirira imwe. Mavanga ndinawo Satani wakatondipa, wakandikuwadza. Ndiri kutaura kudai muviri yakatsemugwa nadhiabhurosi. Zvigwere zvoga, mapirisi oga. Ukavata pasapa tinotamba draft ndikabuda bhobho. Pamwe patema, pamwe patsvuku, pamwe patema. Satani wakatishakadza. Chero zvakadaro akandipa mavanga. Ndoda kukumirirai Jehovha. Kusvika mandipa mubayiro nemhuwa wangu mugumbo. Ndoda kunosvika kuchasvika vangu. Totsika mugwagwa yegoridhe. Uripo here wakadaro? Asimuketi namati. Baba ledu balimusoro kudenga. Amen. Na Yesu Kristo mubambi nomukwanyiso kutenda kwetu. Hallelujah. The Lord God
who is merciful and gracious, long-suffering and abundant in goodness and truth. Jehovah, who forgives iniquity, transgression and sin. Amen. Mwari unoregera zvitema zvakaitwa nokuziva. Mwari unoregera zvitema zvakaitwa nokukundikana. Mwari unoregera zvitema zvakaitwa nokusaziva. Vana venyu Mwari vafamba vachiuya kuno kumberi. Oh my Father, my Lord, may you stretch out your divine hand to cleanse all their sinful behaviors and empower them with the Holy Spirit for victory from now until you come for the second coming. China wa Israel, tine magroup maviri kuno kumberi Mwari. Tine vana venyu vane mavanga. Sure. Vane maronda pamoyo Mwari. Vane misodzi mwachiritorera izvezvi. Chokwadi. Imi Mwari makati munopisika misodzi. Musamira kuzozvita mhiri kwerudzi rwendindiri. Chokwadi. Zvitange izvezvi Mwari. Amen. Peace that goes beyond human understanding. Amen. May your Holy Spirit confirm their Amen. forgiveness. May you confirm their victory right now. Amen. Amen. Mama kuneka vakaenda Mwari vakapiwa zvinofema, vakapiwa machira matema nematsvuku nemachena. Vane zvavakapiwa Mwari vari kufunga kuti vaita sei. O mutsvene waIsraeri, may you have victory over them. Muvatonzere kuruponeso nokuti Mambo Jesu makati kana muchinge masumudzirwa muchakohera vose kwamuri. Varipo vana venyu Mwari vauya kuno mberi kuzobhabhatidzwa. Amen. Ishe wokudenga, shoko renyu roti kana tikabhabhatidzwa munotipa chipfuwo chemweya mutsvene. Vapei the seal of salvation. Vave vakundi nokupfurisa. Vamwe vacho Mwari zvavakabata vakaipa vakagara mavari vakava namadhimoni. Ishe wokudenga madzingei mukati mezuva ranhasi vasunungurwe zviro kwazvo. Vamwe vacho Mwari zvivi zvavakaita vane guilty conscience yavatambudza kwamakore. O mutsvene waIsraeri, varapei, vasunungure, vaitirewo zvakanaka nokuti muri baba vedu. Vamwe vacho havana kana simba rokumira, simba rose rakakwewa nevakaipa vakasara vasina simba rokumira navo. Mutsvene waIsraeri, varangarire muwanzire tsitsi, muvasimbisi, muvaitire nyasha. Kune masara vakamira uko Mwari, tauraiwo navo nokuti muri baba vedu. Muvaitire zvakanaka vagone kukusarudzai panguva ine mangwanani nemasikati kuti vabhabhatidzwe zvivi zvavo Mwari zvigezwe neropa raJesu muponesi wedu. Namatira Mwari baptism opu yedu Ishe wokudenga. May your Holy Spirit come down right now. Kuti Ishe wokudenga kumwe nomwe pacha bhabhatidzwa. We are praying for cleansing. We are praying for sanctification. We are praying for holiness. We are praying for victory over sin, over non-sin and unknown sin, over habitual sin. Nezvimwe zvivi Mwari zvavasingasitowanita sei. Vamwe vacho vakatemerwa nyora, vamwe vacho nezvavakatyiswa Mwari, vari kudzisenyesa raJesu Kristu muponesi wedu. Ishe wokudenga, vana venyu vamira Mwari, nyika ino inovarwadza, vakasangana nezvinorema. Vapei simba rokumira, vapei simba, vaberekei mapapiro enyu Mwari. Pavasingagoni kufamba voga, fambai navo mutsvene waIsraeri. Ishe wokudenga, chinotifadza Mwari, the weapons of our warfare are not carnal, but they are mighty through God, to the pulling down of strongholds and casting down any imagination and any high thing that exalted itself against the knowledge and power of God. Mwari zvise zvose to the subjecting of Prince Emmanuel. Imi Mwari mutungamiri wehondo yevana vaMwari, tungamirai mubhabhatidzi, mirai namaifidhe Mwari. Musadzimastara mukati mepeo upenyu. May you see way for salvation. Muashandise kusva Kristu chiuya. Mapedza kudaro Mwari, mutsayamo vanamai vakadai pakati pedu kuti vhangeri ifambe nokukasika nokuti munokukasika kuuya Ishe wokudenga. Nezita raJesu Kristu muponesi wedu namata. Amen. Amen. Ungatore akapasi nerufaro rwaro rwese asindire yangu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rwarukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ungatore ako pasi undipe angu Jesu anondinyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu. Ungatore ako
pasi, unipe yangu Jesu, ndione kufara kwake, kondifata munzira, siti take takatama, nerudo rorukuru rununu rorakakomba, chitsidzo cheupenyu ungatore ako pasi, undipe yangu Jesu, ndinosimbira mchinjiko, dakara ndimuone, tsitsi dzake dzakadzama, nerudo rorukuru rununu rorakakomba, chitsidzo cheupenyu, tsitsi dzake dzakadzama, nerudo rorukuru rununu rorakakomba, chitsidzo cheupenyu, rununu rorakakomba, chitsidzo cheupenyu, rununu rorakakomba, chitsidzo cheupenyu, rununu rorakakomba, chitsidzo cheupenyu. Ndamirira Jesu kunechengamedza, umusha wake wekudenga, nguo chena nemaremba nezviremba, wakayenda kugadziririra, ndamirira imwe Jesu ndakomerera, ndinoda kufamba munyika yoyedza nevana vaMwari wedu, nekoyemba apote chafamba weruponeso rwa Jesu, ndakumirira imi Jesu, ndakumirira Yesu wakadzidza kunyika yakanaka, tichazorora kumusha waJesu kudenga, ndakumirira imi Jesu, ndakumirira Singa chemberi kutari
Rama anokosha Tija Hapina Anataponesa Yesu ndiye mwenyewe huyo Musa hakuna usiku kana urombo hoyo yedo ili kunangisira upinayo Musa singa chemberi Yesu ndiye mwenyewe huyo Musa hakuna usiku kana urombo hoyo yedu ili kunangisira kupinayo Musa singa chemberi ama yangu zinazofata sepote kiwewene nitazoponesa kuremazambara yengarama anokosha teja apina anataponeswa Yesu ndiye mwenyewe huyo Musa hakuna usiku kana urombo moyo yedu ili kunangisira upinayo Musa singa chemberi Going home at last. We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. The rain that's in Esmeralda has finally been removed for the sake of eternity, basking in the sunlight of His presence. Yeah, what a gathering that will be when we meet our first parents there, expelled from Eden, but saved by grace. We are home at last. We going home at last. We are We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. for a better place. How Come along, to inherit the apostles will be there. Oh, I can't wait to see that the forgiven for Him will be there too. Oh, Abraham, Enoch, Noah, who's overcome from the north to the south, from east and west, yeah. Wazalwa,
Yeah, yeah. We have won at last. We're going home at last. We are going home. We will be home at last. To spend eternity in Emmanuel's land. Emmanuel's land. We are going home. For a better place, we're going home. We will be home at last to spend eternity. We will be home at last, leaving this earth for a better place. For a better place. Oh, I'm leaving this earth for a better place. For a better place. Yeah, I'm leaving. Sizo hamba sisia ezurini ekaya ligababa. Sizo hamba sisia ezurini ekaya ligababa. Asambene kaya ekaya kaya ekaya ekaya ligaba. Asambene kaya ekaya kaya ekaya ekaya ligaba. Sizo natele makumen ekolide ekaya ligaba. Sizo natele makumen ekolide ekaya ligaba. Asambene kaya asambene skapele zubini ekaya ligaba. Asambene kaya asambene skapele zubini ekaya ligaba. Ario anerunyararo. Ario anerunyararo. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Ario anerunyararo. Ario anerunyararo. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Neapa zvakaita senyanza. Neapa zvakaita senyanza. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Neapa zvakaita senyanza. Neapa zvakaita senyanza. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Rudo rwa Jesu rwatisanganisa. Zakeyo akamba
akamanya akatambuzika. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Zakeyo akamanya akatambuzika. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Zakeyo kaseka kutsika kumba kwako ndoja. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Achida kuona Yesu akakwira mumuti. Achida kuona Yesu akakwira mumuti.